Greetings, good people. My name is DJ Wally, and welcome to Chitubuche Content, Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, turn your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara rungaru pana badango kutenda nekuta saying nekurumza kubadara renda nditika. Well, jisinei mawana Nzara yapfunya chisero Nzara mudunhu remasvingo. Ndatozonzwa chinzi asi masvingo chete. Mvura yakaramba kunaya baba, mvura yakaramba kunaya. So ndine ka audio kandinako panapa kandoda kukuplayirai sezvandambotaura previous video kuti pazvinhu zvese chikuru rudo. Saka ukaona mumwe wasina chekudya komana ngatingobatsiranai handitika. Saka reka tijambire muka audio akatinzoti zviri kumbonyatsofamba sei kuti Nzara ofa apa. Vachitaura pamusangano waitwa nesangano re-Citizens in Action Southern Africa kana kuti siyasa wekutsvaka kudyidzana kwematunhu nemasangano akazvimirira pamwe nehurumende, vana mudziti nevanyori vematunhu aya vati zvinhu hazvichina kumira zvakanaka munharaunda dzavo. Mutevedzeri wamudziti wedunhu remwenezi vaMartin Vunganai vati dunhu ravo ndiro rine dambudziko guru rekushayikwa kwechikafu nekudaro vanoda rubatsiro nechimbi. Mwenezi district is the most food insecure district in the province. As a result, zvinotaridza kuti vanhu vazhinji vanenge vachida kuti vawane kubatsirika nechikafu, nokuti hapana chakakohwewa chiripo chakawanikwa nevanhu. Mukatarisa zvakare kuti iye zvinezvi mumwaka uno watapinda mauri mvura yakanonoka kunaya. Mabharani wekanzuri yegutu vaAlexander Mutembwa vati gore rino chero vanogara mumadhorobha vanodawo rubatsiro rwechikafu. Saka kune nzara yakanyanyisa. Ndingati sekanzuri kwezvino kurutetwa panyopi inoita assessment inoitwa mambandawana makore apfuura yaitwa kumaruzevha mutaundi muchisiwa asi zvinoitwa kwese mutaundi nekumaruzevha kuitira kuti tikwanise kukumbira kuhurumende chikafu chekufidha vanhu zvemaguku. Nzara yakanyanyisa gore. Mabharani wekanzuri yechiredzi injiniya Wesley Kauma vati Nzara yakukanganisa zvirongwa zvebudiro mudunhu ravo nekudaro vanoda kubatira pamwe nevamwe nemamwe masangano akakosha. Vanoona nezvekufambiswa kwemabasa musiyasa vaAchford Madhidha vati vaita musangano uyu kuti masangano akazvimirira akwanise kushanda nemapazi ehurumende mukurwisa Nzara nekuunza budiriro mumatunhu. Tinofara kuti sisi wose vemaorganizations anoshanda akazvimiririra takwanisa kunge tichisanganawo pakati nevakuru vematunhu kuti tiise musoro pamwe uye tichivaka ukama hunoenda mberi kuti upenyu hwevanhu vedu hunge huchiita zviri nani. Munyori muhofisi yegurukota redunhu remasvingo Dr. Admopa Zakavambwa vati hurumende pamwe nemasangano akazvimiririra vakatotanga kubatsira vanhu 150 kumwenezi nekwachivi. Hatifunga kuti pamwe zvichaguma asi zvinotoona kuti inofanira kuenda mberi nokuti denga mvura yarambira mudenga. Ukuwo gwaro remamiriro ezvinhu mumaruwa rakaburitswa neZimbabwe Vulnerability Assessment Committee rinoti vanhu vanopfuura mamiliyoni 2,400 vanoda rubatsiro rwechikafu munyika yose. Sangano reWorld Food Program rakati rakatanga kupa chikafu chinokosha madhora ekuAmerica mamiliyoni 11 kuvanhu vanodarika 230 kana kuti 230,000 kumatunhu anoti Chiredzi, Mangwe, Chivi, Mwenezi neBuhera. Madzishe ekumaTebeleland akanyorera hurumende sonde rapera achikumbira rubatsiro rwechikafu sezvo mvura isina kunaya zvakanaka mumatunhu aya. Ndakamirira Studio 7 mumasvingo, ndini Godfrey Mtimba. Mangozvinzwirawo mega kuti pakashata ma1 chaiwo 2024 gore reNzara mvura ina kunyatsonaya. Saka vanhu vakutokumbirawo hurumende kuti hurumende dai yapindira yatipawo chikafu nemasangano akazvimiririrawo kuti tibatsirewo nechikafu. So ndonyaya yanga ndangoya nayo kuti ndikokuzisa kuti 2024 kana uri diaspora itawo mutactic uchitumirawo masini padeni handitika. Kana uri padeni itawo mutactic uchingohasilawo kuti ukwanise kurarama handitika nekuti pakashata Nzara yega handiti. Saka tosangana muvideo rinotevera handitika. Make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded, because panapa pachitubu we make sure that we upload content yemunhu wese kubva kuvakuru vadiki inonakidza isinganakidze zvese. Hapana unongwana hauna chaunoshaya
unowana chinokufadza chete handitika. Ende ngatisakanganwai futi, ngatisatukanaya komana mashoko toita tichidzora mashoko apa muri kuzonyanya mudzikisa gejo pakutuka vamwe apo. So ngatisangane muvidhio rinotevera.